Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenye skimba no fumura no itamani. Mas kachakanaka muri Zimbabwe. Yezo na uchichora na skimbo pasori kono TV. Nasi mnao zedu chikupa nyezi kasiyana. Sasa pina mnao zedu mungo baya subscribe. Chichanga chambo changa ni kuti mskana shasha uyaka wina beach award. Izo kasumta fege Zimbabwe. Apa paso cha hondo mshule mmeongeza ma South Africa na rupopo cha kuti makumbuda nasi maemba msiya pesa hapa ndewedu. Astiu chimuti changu ya Zimbabwe makorokoto. Magaya zinge vanetsa pa Cape Town mshole munge vakafara vanhu mara chitona vakira dzimba zvino maZimbabwe vari pa Cape Town ari kupopota zvingaiti angachitoita bopoto pa office yawo Cape Town tichita muzonere mega munhu waMwari usadaro. The people in the office are refusing to open the gate for the people. Vari kuramba kuvhurira vanhu pa office yavo payada office vari kuramba kuvhurira vanhu vakatoisa magate. I don't know kuti ndizvo zvavaiita here panguva dzavaitora mari dzevanhu. People are here waiting for their money. Wauta Magaya, please. Tinokumbirawo kuti udzosere vanhu vari muCape Town mari dzavo. These people are struggling. Tinokumbirawo. Choga uyu muimba ngaroshanda nation uyazosvika pakubuda kuya nation zvanetsa zvizhinji Zimbabwe kuti chichikuitika zvino tozokwanisa kuwana mukana wekubata munhu wakushandidzana naye iye inzi ndiye akamupfurira uyu anonzi boss Akavhara. Zvino tangochi chingomboto kuti zvifamba sei panyaya iyi iye naye anga achitaura kuti anzi nyaya yakatangira mushure mekunge angati kuna Vanhu apiwa contract ugara necontract rako. Zvino anzi zvinochoka pakunozvinobvunza contract ndipo paakabva azonzi pakunewe ausisiri wedu tichitaura zvikore mega. Manager munyowana achitaura akati ndina copy contract vandati wadii vabata vakuru wako wakumbira copy contract tizive mitemo zvekuti tikashanda tisina mitemo totange vanhu vasina kurongeka and sometimes totange toita competition neyala nation and anopiwa contract copy yako. It's your right to have your copy. Then mukomana ndopakaenda akanoti ndoda copy yangu. Aenda kunoti nda copy yangu andizive kuti chii chakanoitikawo ikokoko pakunoti mukomana aenda achiti ndawo copy yangu chichi nongoziva maybe vanhu vanokwanisa kufungira kuti uyu mukomana ako anotsvaga copy nhasi ko chii. It's normal kuti tokwanisa kufungira kuti ako anotsvaga copy yake chii. Maiziya industry it's a business and kunyeberai nogona kuita brenze kuti asi ane munhu ada kumutora here mumwe munhu ada kumutora asi kune vanhu vari kumutuma here but pamba sina nyaya ndinaona ngoti unofanira kungoigara une copy yako ugara uchiona mitemo yako kuti zvimwe zvacho handoti handisi kutoziva mapercentage mamwe akanyora napo kundati sometimes handoti handisi kutoziva saka ndanda kuti mubatsirawo semumwe wangu inini handidi kumuona achita done for achidonha pasi. Saka nyaya yekuti abveko kana kubvira ndataurana nyaya iyoyo kuti inonzi kuti Vanhu unofanira kubva kuyala no ndindakatomuendesa ikoko aikandi kuti ndoendesa munhu ikoko kundobva mubvisa futi ikoko ndinoenda kutopenga. Saka chakazoitika ndechokudai so akumbira contract form copy yake vakomana ndopa wakazotanga kuti vanofanira kuonekwa lawyer na10 rechinoti titaura zvanhasi ndopaifanira kuonekwa lawyer nhasi. So ndakazongoona kumanheru patopostwa karonzi is no longer part of Fiala Nation. Akashamisika kuti kowa kuti hachazi part of Fiala Nation inganyisa takumbira contract chete tida kuti tizive mitemo yemukomana kuti tiopani ichita mamovements nechiziva iyo ndechimunzwa kuti haona tedzera zviri pacontract unobata. Ndopandakaona kuti izvezvi ndakuona vakomana ndova kutotanga kupotsa kuwanza statement ndiri kutingira mukoma wangu kutanisha image ndasingade kutaura zvese izvi but statement ndiri kutanisha image yemunhu kuda kutira kutomudhisa zvokudaro. Ipeji ranzi Yala Nation karaposa ichiti hausati watombotenga trouser ine mari yemusic. Ndopandazoti ungani paiuya maadverts 1 paiuya maadverts mamwe acho achizopedzera auya kwandiri sezvanowanzonzwa zita rangu mangu maVanhu kuti ko boss Akavhara muna link here naVanhu ndichitoti aina ndina mapowers mukanoamba tonzi maadverts
mambo miswa ina number powers ine zvazi pane imwe kambani yaidaitwa online show ndo yakandibata ndozvazita zvisiri kuitika. Kambani yaidaitwa online show ndo yakandibata ikandiudza izvozvo ndikati ina number powers. Choga akatoenda kuyala nation akasainwa kokwena sina mapowers naye. So ndakuona vakomana vakuwanza ina si munhu adanza adataura chimwe zvinhu zvaitika between us. No, we need to solve this issue amicably pasina kupomberana mhosva mukupabata. Kuti ukapomera mhosva yana tarnishing someone's image. So ndopanda kuona akutodiswa kunzi ndopanda kuti airitenga sei trouser racho maimuvharidzira maadverts airitenga sei mapabata. Kune song ubva kumuimbi Chucks ichita mutsiko mega zvadima masong wa Chucks namazokuda pa screen pen. Give me 3, I'll give you 4. Give me 5, I'll give you more. Cause my love is true and I really go for you. Oh yeah. Unoenda kuna mainene kana waroli wa usapinde mumarayene inindiri wako shikira narini ukangomsiya pepiwe. Ayani zvakare adonedzawo chingoma chiri kupisa ndichita mutsiko mega anzi tendai. Ndakabata chamba, it was love from first sight. Zita rake nditendai, chimboninzwai ndineka baby kumajubeki chawapiwa na Mwari ndapota handisi mwana msandi babota achamutora ndinopopota aka baby kumajubeki chawapiwa na Mwari ndapota handisi mwana msandi babota achamutora ndinopopota kundida kwakaita kwazoita ndiimbe ndakakona ndakamira pangore nzimbe wakandita baby kwawaienda ndakatera baby akati unogara pindikati kune chinari wakanditsvaga unondiona panazo ndai ulavidza ndiwo mupfezi wangu ana mamuna ibhozi rangu ndo vakandiudza kuti unogara kumajubeki. Klika zvekare adonedzawo achida masongs aklika namba ndozokuda pa screen pen. Goodness and mercy follow me, yeah. On a mission, preaching the gospel to every nation. Heaven responds when we win more souls to the kingdom. The baton stick with us. We put the job with a random. The message in our hands. We were set for a reason. Join this chariot. We don't quit no matter the season. In the meantime, goodness and mercy follow me, yeah. On a mission, preaching the gospel to every nation. In the meantime, goodness and mercy follow me, yeah. On a mission, preaching the gospel to every nation. To the north, to the east, to the south and west. We got teach the world. Mosara tuna feature of the week kubva kuna Galiki anti life mgeto apa ndo vapera nodzidza nhasi tosangana muchikamfuno tera. Yabri yabri yo Bari mapuku Yabri yabri yo Chitan mukumbi Yabri yabri yo Matimiza epiriti Mfuleni Roma munde Wayeseke to youth Kale Diyo ka life ya mugeto Tinongo simukati chilona Oh, nyamwe bakati shurukota Tinongo simukati chidona Oh, life ya mugeto Tinongo simukati chidona Oh, nyamwe bakati shurukota Tinongo simukati chidona Kana uri kweta Famba neskiri lako usamboreketa Mawindi pamushika Katitu wandasi papurika Kanofaisa ngoma kariende Kumapero ikoko ngatitenge Maboda jamba Andikusiye muri makamba Life ya mugeto Tinongo simukati chidona Oh, nyamwe bakati shorokota Tinongo simukati chidona Oh, life ya mugeto Tinongo simukati chidona Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro.
pane maselebha akabuda offside nezuro edzinoi peshona kwete chindau dzichiverengwa naye wenyuskimba anofumura anoita